Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru pane nyaya inogara ichibvunzwa nevazukuru. Sorry ndanga ndine flu. Vanotiwo kwa Sekuru Achapola uku isu tinenge tichida kuona murwe wedu Pagirazi. Sekuru Achapola vanoita here zveGirazi. Ndati aiwa regai ina hazvitiwo ndikupindurei. Nichandona ndichingoti chiti ndinongoenda nekamera yangu ndongozobvunza Sekuru vaita se vokubvunzai kana zviriko kana hazviko kana kuti zvinofambiswa sei. Saka Sekuru Achapola imi vazukuru vanouya vanomboendawo here Pagirazi kuona matambudziko anenge achivanetsa uye nekwari kubva dambudziko. Ndinovimba kana makaona mukomana wegumbo uya muriyo iye yapedza muno yakati isusu Sekuru Achapola tisati taenda kurefu tatambura nenyaya yekurwarirwa nenyaya yekufiriwa. Saka chinhu chatiri kuda chikuru ndechekuti timbopinda Pagirazi musati matipa mushonga. Saka isusu tunoita zvido zvevanhu ndizvozvo. Munhu akatida kuona girazi tinovapa girazi. Vanhu vosangana nevavengi vapedza kuona girazi wodzoka futi mudare. Saka girazi panapa tinovapa vanoriona. Pamwe pacho tikaona matare achiine kunetsana tinoriita free girazi riye. Asi kana pasina kunetsana munhu akangoti aini ndafunga kuda kungoona girazi mari yangu ndinayo tinoripisa. Saka girazi riripo. Munhu anopinda waona girazi rake wapedza kuona girazi wopedza wapinda mudare tokurukura toziva zvabuda pagirazi toshanda neizvozvo. But chandoda kutaura chekuti Achapola vanotaura kuti go back to center vanayo pachinhu chakaipa. Asi vimwe go back to center yacho atinayo tinotaura pachena. Tinoda munhu anozotsvagira 6 inch speakers. 6 inch speakers pamunhu wanetsa pamusha. Munhu wanetsa pamusha asiri kunzwisisa uya nedhende rake ne6 inch speaker uone kuti anopedza matesi mangana ari mupenyu. Alhamdulillah nokuti munenge manetsika naye. Asi isusu hatikurudzire kuuraya asi muri kunetsana. Saka ini ndiite sei? Saka ndinongomirira kuti munhu anofanira kuvhaira nemabasa akanaka kwete kupedza vana kana kurara nekuita vana zvikwambo kurara nevana gondo atuluka ayo hatikurudzire zvakadaro. Saka totenda kuti breast cancer zvirwere zvimwe zvese zvamuri kungonzwa kupenga tinotenda Mwari mazuva yapfuura aya ndaichitadza kubatika zvakanaka. Tandine vakomana 2-3 vairasika njere nekudonha pfari. Ndine vanhu vakwamutare vaidonha pfari. Ndinongozvitenda kuti Mwari vakatiitira nyasha vakomana ivo vapora. Saka kudonha pfari pachizezuva vanoti buka tinoti Mwari vakaita zvavo. Takawana mugwenzi rinogona kurapa pfari nebuka kana kuti nekupenga. But kupenga kana kune mastages kana kwane 12 years kana kungodinhongera munhu ari kumbari aiwa kamusadaro. Shungu dzenyu ndinoziziva mune mchida tapona ini ndiwo handirambe kumupa mishonga. But 12 years mauya naye mobva mutenga apona ne1 noti Achapola takakunzwa kuti mukurapa aiwa kakona kuita mi iyoyo manje mukana madaro munenge mawanza miyedzo. Asi mukatirega tingonotesta kuti zvinogona kuti munhu arambidzwe kunzwita shungu hama yake kana yachembera kana irwarise kana yapenga sei. Ini ndozvigamuchira asi hauzondipa power yekuti ngapore ko inini munhu paakaroyiwa paane makore pamwe munhu akamuroya akatofa akasiya kanda chinhu chacho padhamu. Saka isusu tinoti kurapa ikoko tiri kurapa neiyo breast cancer majoini ayo atikurapa BP stroke munhu westroke kana achiuya kunoko anouya nebottle revinegar rebrown. Ndokurapa kwandinoita nokuti ndinosanganisa mushonga nevinegar. Ndofunga tine mwana umwe anga akazvimba miri wese kubva west kusvika kunoko. But alhamdulillah Mwari vakanaka kungoti vamwe vanhu havagone kubuda pamedia nekuda kwemaupenyu wavo. Saka vanhu tu vanobvunza akangoona kuti mukoma Robert auya ndakubuda paTV aiwa ndibudise munhu wese. Tinobudisa munhu anoda anoti ini ndakaomerwa. Asi iwe pfuma yako kana yakangokukwanira nezvaunoda kuita unopinda mugate upiwa mishonga yako Mwari vanokubatsira. Isuwo kana wapinda mugaba takutongokupa mishonga pese pawadhiraivha kombi chako imari yebhasi takungokubatsira every day. Zvakaoma tikaona kuti munhu akaomerwa agone kufamba tinokupa transport. Tinongotenda Mwari Allah subhanahu wa ta'ala nevazukuru vamwe anomboti choko sekushandisa kamotikari aka takushandisa kamotikari kakayaka murwere kana auye
asingakwanisa kufamba akasikedu tinongokutumira kuti kawanikira kuti kako kuda kwako yomuzukuru saka totenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala anenge achitira nyasha dzakanaka. Handiti tiri pamatara sekuru pekuti isusu go back to sender tinogona kutokotuya ne 6 inch pikiri nekachira munhu iye anogona kuzoita sei usazorarama. Zvino kana zvinhu zvemunhu uyu anga achinetsa ngatiti asazvaparadzwa hazvizosara here zvichiramba zvichinetsa vapenyu iye muridzi wezvinhu aparara. Ndikuda kubvunza kana munhu achirwara akadyara chibage chisina kusakuririwa chinokura here kana kuti achikure? Saka mushonga kana tichiti taita go back to center munhu ainwisa mushonga achituma chinhu chake kuti chiende kwakati munhu muridzi wechinhu kana afa chinhu chake achiite unless kuti akadzwacho kana achishandisa asi isusu kuti kana munhu chibage chakadyarwa musora chikavhungwa nesora achikure saka chinhu ichocho kana chiri chikwambo chababa chinongobva pamwe chete nababa wacho. Handiti ngatiti ndozoti kakawanda pane mamwe zvimwe zvirongwa zvatakamboita zvokuti ana baba ndo vakaenda vakanobata mishonga yavo mishonga yazopanduka vamwe vakanobata vasingazivi mishonga yakazopanduka vamwe vakabata vachiziva mishonga yazopanduka. Ngatiti inini Robert ndakambobata handiti ndikunyazoona kuti mhuri yangu iri kufamba ichindibata. Baba venyu Robert ndo vakabata, baba venyu ndo Robert vakaita se vakabata. Inini mondofamba ndobva ndakuzonzwanzi iwe zvinhu zvawakabata zvaita se zvapanduka. Ndinogona here kuti verere mhuri yangu isingazivi ndouya kune Sekuru Achapola Sekuru ndauya inini ndakabata mhuri yangu yaparara mhuri yangu iri kutambudzika ndibatsirei. Izvozvo zvakanaka nokuti izvozvo tinozvibvuma nokuti munhu kana ane mushonga wake munoona kuti mushonga uyo alisi Tavenberg kamushonga nguva dzimwe mukatasisa kuti vazhinji vamwe akaromba nekamudzi kakadiki so handiti kekuisa mukanwa kana kwekuisa muchikwama kanhu kaikai kanga kane mutemo haudye derere haudye nguruve haudye chiya haudye mbeva kanhu kakai pamutemo iwoyo wachengetedza mutemo iwoyo kanhu kai kanoshandisa ropa rezvinhu zvawaudziwa dzamara zvinhu hazvichawanika mumba mako kana kwaudziwa kuti haufani kudya chikangano hama kuna kuti nguva yaunoraya huku pawiki bozwa nokumala vanga achiita mushonga wavo uzhinji wokuti akatenga fish kana kuti akatenga huku musongolera wehuku pachichava ndononzwa chiwa nashawisho kana kuti chef musongolera we so iwewe kontoziva kuti zati huku pafriday pega huku kula kuti chinhu cheche chaachine chinhu chachiri kuwana kubva kuhuku iya saka zvinhu zvese kana zvisingaite mushe zvinotera iwewe saka munhu wese anenge ane chinhu chake chinotera asi kana ukaita usingazivi ukauya Sekuru ndauya nekatumwa kangu aka kakadai so Sekuru ndauya nekatumwa kangu ndauya nebhotoro rangu remafuta ndakapiwa nen'anga n'anga yacho ndi Achapola saka zvakandipa Achapola akati ndifana kuzora every day mune mafuta eshumba tinoyaona kuti mafuta eshumba tinawo mishonga tinozora maoko kugamuchira mushonga uyu handiti tagamuchira mushonga uyu ini handiupe mwana mudiki ndinopa mapisira ndinoita ndinoenda nemuzukuru wangu tonoona kuti tinodistra sei iye muridzi aripo kana uchichema unochema mukadzi mumwe akane bheki rake kubva South Africa vanhu asanyepe kuti hanzi avakwanisa kutakura chinhu chavo mukadzi waku-South Africa akauya akati mwana wangu ari kuNorton akatisira bheki panapa tikatakura bheki tikaenda nalo kumazowe uko kundolirasira kurukova rekuna mazowe uko tichikanda chakachema muridzi wechibheki uyaenda bheki mukadzi uye tichisvika zvikazi Sekuru ndimi mandigonera kundirasira bheki rori ndine mazuva bheki richindikuwadza handiti saka alhamdulillah munhu akaenda tunhu twake mune zvakanaka asi ukawachitofange kuti ndinoda kuona kuti anondibata netunhu twako isu tichitoziva tokutraya tinokusiya tungatokutambudza handiri kuda kusvika pakuti tupedze vana vako munhu ngaazive kuti toda kuchenura vana vangu n'anga yakangwara mudhara akangwara anochenura vana vake handiri aya ndatenda Sekuru hanzi nevakuru chiri musakasaka chazvinzwira ndizvozvo. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.